Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Hanzi zvinonzwikwa. Mayoyo, mayoyo koko, Delile mayoyo, Delile mayoyo koko, Delile mayoyo, Delile mayoyo koko, Delile ndaba zabadala, Delile ndaba, delile ndaba, delile ndaba zamadala, delile kanjani, mayoyo tobela, delile delile kanjani. Ay! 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 Ngiyalibingelela lonke zizukulu zami. Vanokukwazisai gogo vazukuru. Hayi bathi siyaphila linjani lalapho elisuke khona. Hayi mina ngiphephile. Ngingathi sizukulu sami. Ngibona nje kulezi zukulu lezi phambili kwami. Kungabe kungukuqala na ukuza lapha? Hanzi ndiri kukuonai zvizukuru muri pamberi pangu ndingade kubvunza kuti kutanga kuonana here? Hakusi kutanga kuonana gogo. Hayi uyaphendula ujaha uthi hayi ayisi kuqala ukubonana. Kulungile zizukulu zami. Hanzi zvakanaka ivazukuru. Ngibuzeke mina. Udaba labo abake baza lalo kimi la. Yilo yini? Kumbe namhlanje sabalolunye. Hanzi ndingade kuziva kuti dambudziko ramakambouya naro pamashure apo ndiro here nhasi ramadzoka naro zvekare. Akunikeze mbijana kancane. Hongu gogo ndiro dambudziko ratadzoka naro zvakare kubudikidza nekuuya kwatakaita. Hanzi hongu gogo ndiro dambudziko ratakambouya naro riye rataitsanangura nezvenyaya yababa yekufa kwavo. Ai! Ai! Sizukulu sami, ngiyabuza ngithi mina indaba abaze ngayo namhlanje yiyo yini kumeni sabale yini? Hanzi ndodzokorora zvekare kubvunza ndati nhau yamakambouya nayo pano ndoyamadzokorora zvekare here kuuya nayo? Ichokwadi gogo. Hayi bayavuma abazukulu msalukazi. Sizukulu sami, ngibuzela kubo ukuthi izihlahla zami engiyabanikeza zona zabayenzela njengokuba yini kumbe zahamba ngeceleni. Hanzi nhai zvizukuru ndingada kuzivawo here kuti makwenzi angu andakakupai makanoshandisa nemazvo here? Ichokwadi gogo. Hey! Takashandisa sezvamakareva. Sozodza kwatata pano nhasi. Bayavuma abazukulu bathi yikho gogo sisebenzise ngendlela esilisitshele ngayo yikho sesiphenduke lapha nje. Kuyabongeka sizukulu sami. Saba ngangicasisela ukuthi kwahamba kanjani. Akunikeze mbijana nginike ngiphuze. Omberei nemaoko vazukuru. Kwavahambela na? Hanzi mungakwanisa kunditsanangurirawo kuti zvakafamba sei? Pamusoro igogo, isu baba vedu pavakafa, vakafa zvisina tsarukano, vakangodonha vachibva vafa. Ai! Taona kuti mafiro aita baba isu sevana vana takasara. Vayavhuma vazukuru gogo, hai vayavhuma. Vathi kona kona sithe sihamba ngohambo lomuzi wethu ubaba ngokuba ebhubhe okungachasisakiyo. Sihambe saya kwenye inyanga sisiyadinga ukuthi ubaba ubhubhe njani. Taona kuti baba vana kufa mune zvakanaka, takabva tati segai tifambe tigone kutsvaga kuti chii chakakonzeresa kuti vangofe vasina kurwara. Sawelelana njengomuli ukuthi sibe sihamba sibuze ukuthi ubaba engabe ebulawe kuyini. Takaenda kuna sekuru vatakaendera isusu, vakatiti uyai nembudzi. Vauya nembudzi Hey! kugadzirirai for sure. Takaenda nembudzi dziya. Sahamba kulomunye ukhulu eyinyanga, safika satshela ukuthi buyani lembuzi. Sabe sihamba lembuzi leziyani ukuthi eyesilungiselela. Vakabva vati- Abacacise sizukulu sami, ngilalele. Iye, hanzi tsanangura hako muzukuru. Taenda nembudzi dziya, takabva tapiwa mishonga yatakapiwa, ndobva tapiwa chibhodhoro. Tikanzi chibhodhoro ichi endai munocherera paruvanze. Ye, sahamba wayasipha eminye imithi asipha yona, kwabe kuthiwa hambani liyegebhela phakathi kweguma. Tacherera paruvanze, handozigarai pasi. Tacherera paruvanze, takaona papera 5 years, dzapera tinga 4 5 years, ndopatatangaona patakacherera gaba riya riya, chibhodhoro chiya, taakuona pakupfuka moto. Sahamba sayaphiwa imbodlela, imbodlela esayiphiwayo kwathi sokuphela iminyaka emine ukuyafika kwemihlanu, sabona laphana esagebhela khona igabha sokubhebha umlilo. Moto iyo waiti ukabuda uchibva pane chibhodhoro chiya, wainofamba mudzimba dzedu. Yei! Pakatanga kurwara iyi hanzvadzi yangu iri panapa, ichibva musaka pakatanga kupfuka choto paya. Zvadaro isusu vese vanasikana tese hatinazobva takarwa, takabva tadzoka pamba. Kwakubhebha umlilo lapho okwakule okwakugejelwe khona imbodlela leyana. Kusukisela khonapho yikho kwaqala khona usizukulwana sakho lesi ukugula, lo nkazana lo. Tadzoka pamba kudaro, ndopatakaona kuti a zvakuitika zvazvisizvo, rega tidzokere kuna sekuru aya. Tadzokera kuna sekuru, vakabva watiti inini kuti ndikubatsirei, chiuyai nemombe 7. Sathi sesibone sokunjalo sokubhebha umlilo, sabuyela kukhulu lowani. Ukhulu lowani wabefike esithi ufuna amabhalabhala ayisishiyagalombili. Vati uyai nemombe 7, uyezve mubva mabika doro kuti ndigone kukugadzirirai mishonga zvandakakuita sezvamakutaura kuti maane dambudziko. Saka isusu chazotinetsa ndechekuti hatisisina mombe dzekuti tigone kuzobhadhara sekuru ava kuti vatigadzirire. Vathi bafuna lokuthi kuphekwe utshwala, so thina sasingesela nkomo, sasingesela mabhalabhala akhona okuthi kuphekwe utshwala, njengobana sasesiphelelwe zinkomo zonke sezifile. Taona zvarema, takazoendawo pane vamwe sekuru, ndobva tavati ndo dambudziko ratavabva tavatsanangurira. Tikanzi aiwa zukuru, chihandei pamba pacho tinoona chi tinokugadzirirai. Takazama kuchera kuti vagone kutsvaga chibhodhoro chiya, havana kuchivana. Sazadinga kwabanye okhulu ababezama ukusincedisa. Sathi sesibuyela egumeni lapho esasifake khona igabha leliyana, salidinga, sagebha indawo yonke, asisatholanga lutho. Saka isusu chaakutinetsa ndechekuti zvadaro isusu vatigadzirira kuti nyanga dzedzi dzatadza, ndopatakasangana nevamwe vanhu vatakatsva vatakasangana kuinyanga ikoko. Zvikanzi a dambudziko takambosangana naro, ndopavakatidirecta kuna gogo, kune migogo Manyoni. Ndo mafambiro atakazoita kuti tisvike kupi, tisvike kuno. Tichibva tazouya paya, mukatiti hora chidambudziko rendarinzwa, matipa mishonga yamakatipa. Okhulu labana kwathi sokwehlula ukuthi besincedisa ukukhipha igabha lelana, yikho sasahamba sitshela abanye esahlalisana labo udube lethu. Bathi khona khona Udubo lenyu sake sahlangana lalo udubo lunjalo, kodwa laqedwa ngomunye ugogo othiwa ngugogonyoni koBulawayo. Saka tauya kwamuri matigadzirira, takabva taenda kunoshandisa zvamakataura mishonga iye kwe2 weeks zveshuwa. Ndopatakazoona chibhodhoro chiya chabuda kunze, chabuda kunze, asi takashandisa ndechekuti maisiro atakachiita nomabudiro achazoita zvasiyana. Vathi sathi sesitshela ukuthi kulogogonyoni eBulawayo, yikho laphana wasibona sesibuyile gogo, wasipha umuthi, wathi siyesebenzisa okwamasonto 2. Sathi sesisebenzisile, yikho sibili gogo, igabha leliyana laphuma, kodwa aliphumanga liyilo igabha esasivele silibone esalibeka linjalo. Saka apa zvazviitika ndezvekuti chibhodhoro ichi takachiisa chisina mvere, chakanga chisina chuma, asi pachakazobuda takangomuka makuseni chichiona chapamusoro. Yei! Mvura yakwanga vatipa kuti munoisa mushonga yemuwaza pamusoro, chibhodhoro ichi chakanga chiri pamusoro, asi chaane chuma chitsvuku nemvere dzakachenuruka. Vathi sithe sesihambe sayalungisisa laphana gogo, sisitshelile imbodlela leyana yabe iphuma, iphume ilobuhlali obubomvu leziboya ezingathi zimhlophe, kodwa thina sibeka asizange sibeke kunjalo. Sematauriro anga vatiita gogo, vakatiti chinhu ichi kana chabuda munouya nacho, ndosaka muchiona tapinda mudare renyu nhasi. Vathi gogo lasitshela ukuthi nxa seliphumile igabha leliyana sesingakwanisa ukubuya lalo lapha, so thina sibone seliphumile igabha sathi wothini sihambe lalo kugogo, yikho lisibona namhlanje lapha. Ayi! Ngalizwa zizukulu zami. Akumbekele nje kancane. Ngingathi sizukulu mina ke. Izizukulu zami lezi. Ndingati kwamuri vazukuru vangu imimi. Zaphuma phakathi kweguma zilokukhala. Makabuda mukati mechivanze muno kuchema. Sabalahlekelwe nguyise. Mashayikirwa nababa. Hey! Mavazukulu bayavuma, bayavuma nyoni enkulu. Kodwa ngithi mina bathi sabaphumile lapha. Ndingati makati mabuda vazukuru. Vadinga usizo. Muchitsvaga kubetsereka. Vakahamba phakathi kwelinye isango. Makaenda mukati merimwe dondo. Phakathi kwesango lelo. Mukati medondo iri. Kwakuvele kulomuntu olokwakhe. Kwakanga kune munhu wakanga atobatawo zvake zvokuromba. Liyanyizwa zizukulu. Munondiwa here vazukuru? Tinozvinzwa mbuya. Kabasizanga. Haana kukubatsirai. Kodwa wabengezelela udubo. Makatutsirwa dambudziko pamusoro perimwe. Ichokwadi ambuya. Ichokwadi. Tinozviziva. Taitofunga kuti tikugadzisa zvinhu zvemusha yedu, hatina kunge taziva kuti tichatozopiwa zvinhu. Wabe elenkathazo zakhe. Akanga ane matambudziko ake munhu uyu. Amaningi kakhulu. Mazhinji kwazvo. Esingabala sithi. Tatingaverenga tichidai. Wabe elabondofa bakhe. Akanga ane zvikwambo zvake. Wadinga indlela. Akatsvaga nzira. Eyokulahlelela. Yekurasirira zvinhu zvake. Ukuthi kuye kusuke. Kuti zvitapudzike zviendewo kune vamwe. Lenyizwa lonke zizukulu. Hanzi munondinzwa here vazukuru vangu? Tinozvinzwa mbuya, shuwa tibatsirei ambuya tatambura. Ngisithi mina. Phezulu kokulala kukayise. Pamusoro kwokushayika kwababa venyu. Akula nkinga. Hapana dambudziko kana. Akula sandla somuntu. Hapana ruoko rwemunhu. Isikhathi singafika. Nguva ikasvika. Njalo isikhathi somuntu. Kufa kwomunhu. Kuyayehlukana. Kunosiyana siyana. Ngisithi mina. Ndichiti inini. Bangazihluphi kanjalo. Musazvinetse zvakudaro. Ngoba ubaba bowalala. Nokuti baba venyu vakavata murugare. Aiwa tinouya. Tinotenda. Kuda mafiro akaita baba aya panogona pane zvakaitika ndozvazotipa kuti tizosvika futi nerimwe dambudziko, asi patakaenda hatina kutoziva kuti tikutozotsvaga zvinhu zvatishungurudza sekudai, nekuti iko zvino munoona zvinoita hanzvadzi yangu hapasina kugadzika zvakanaka. Saka tatova vanhu vari padambudziko tose tiri vasikana tati hapana kana hwana ane musha kugara kwatakaita kudai. Pamusoro yambuya. Tibatsireiwo ambuya, tatouya kunobatsirwa ambuya. Inini ndane dambudziko ndaiona baba pese pandaifamba, nyangwe ndakarara ndaingoona baba, nyangwe ndikatumwa nyangwe kutsime chaiko ndaingosangana nawo, ndikada kuti ndisedere pedyo nawo vanobva vadisappear, handizowaoni kuti wafamba sei. Gogo, ngingathi ngamafitshane lapho engangihamba khona, ngingabe ngilele, ngingabe ngihamba uhambo, ngangihlangana lo baba. Ngazithi ngingazama ukuthi ngisondele eduzane laye, wayenyamalala. Sizukulu sami. Chizukuru changu. Inkinga elapha. Dambudziko riri apa. Elenza ukuthi uyise. Rakaita kuti baba venyu evuke. Vamuke. Ukusuka emathuneni. Vachidzoka kubva kumakuva. Yile inkinga. Nderiri dambudziko iri. Elokugebhela into engalunganga. Pamakaisa chinhu chakafumuka mukati memusha. Yikho yena-ke. Ndizvo zvakaita kuti ubaba evuke. Baba vatsamwe vamuke. Ngoba uthi yena. Hatina kuzviziva mbuya, tibatsirei. Hey! Uyise. Baba venyu. Uthi yena. Vari kuti. Mina bantwabami. Ini vana vangu. Ngiyabva ngingabambanga. Ndakafa ndisina chandakambobata. Ngiyabva ngingancolanga. Ndakafa ndisina kusviba. Kati namhlanje yini leyi? Kati chii ichi chamakuita? Yiko nje sizukulu. Ndizvo zve vazukuru. Lithi mase lihamba. Saka ndosaka tatoti Ndosaka tauya panapa. pamakatipa ye tikaishandisa. Zveshuwa sezvamakataura takasvika tikateerera sekudaro. Chinhu chiye chabva chabuda kunze saka iko zvino chatouya nacho kuti regai tichienda nacho kuna gogo agone kutibatsira kuti tingaite sei. Vathi yikho gogo elakukhulumayo yikho esakulandayo yikho sesibuye lapha futhi ngendaba yokuthi into esayifakayo yaphuma ingaseseyiyo yikho okwenza ukuthi siphenduke nje lapha njengokukhuluma kwenu. Zizukulu zami. Vazukuru vangu. Laze lithwaliswe umthwalo. Makanga masengedzwa mutoro. Osindayo. Unoreba chaizvo. Yikho lase libona uyise. Ndosaka makanga makuona baba. Into elase ligebhele leyi. Chinhu chamanga macherera pasi ichi. Ibe ingalunganga. Chachisina kunaka. Yikho ede sokulwisana lolele phansi. Ndosaka zvazvakurwisana nababa vakavata pasi ava. Aiwa, hatina kuzviziva bambuya. Ndosaka tauya pano, tibatsirei ambuya. Yikho ngisithi mina ezami izihlahla. Ndosaka ndichiti makwenzi angu ini alamandla, ane simba rakawanda. Aiwa, ndizvo zvaambuya, tinotenda. Ngoba seliqedilizwe. Nokuti matopedza nyika yose. Selidinga usizo. Muchitsvaga rubatsiro. Namhlanje ke seliphenduke lapha. Madzoka zvekare pano. Hey! Vamwe vakatotiti handei pachivanze chinochera hapana chatakawana kusvika apa tatozoona kuti Tiyambutsei ambuya, tiyambutsei. Vacela usizo abazukulu nyoni. Mukoma wangu vari kungodai. Usizo sizukulu sami. Sabalitholile. Zambuko mariwana vazukuru. Aiwa, Akubvusele tinotenda kubo. zvikadaro, tinotenda. Hanzi ndingakubvunzeiwo zvishoma. Ukuthi sabathethe Matora chinhu ichi. imithi yami Matora miti ya matora makwenzi angu. vakuyesebenzisa. Muchinoshandisa. Vambona yini uyise? Makazomuona zvekare here baba wenyu? Pamusoro yambuya. Inini kubva zvakabuda Impendulo chibhokisi kamaqala kimi la. Baba handina kuzobvira ndavaona zvekare. Uyaphendula umzukulu gogo uthi kusukisela imbodlela iziphume asisazange sibone futhi ubaba edlula ebusweni bethu. Kuyabongeka sizukulu. Hanzi zvinotendwa vazukuru. Aiwa, nesuwo tinotenda ambuya. yedu uyu asati aita zvakanaka. Ngisithi mina sizukulu sami. Ndichiti kwauri chizukuru changu. Inkinga Dambudziko ekulo ujaha iri kumukomana uyu yadelelwa nguyise yadalelwa yakakonzereswa nabambo phezulu kwale imbodlela pamusoro pebhodhoro ramanga mauya naro ube sephambana layo baba vanga vasingawirirani nezvamanga maita ngoba ibe singcolisa elakhe iguma. Yanga yakusvibisa musha wababa venyu. Aiwa, tinotenda ambuya, hatina kuzviziva. Yikho ngisithi mina Ndosaka ndati kwamuri, ujaha lowo mukomana uyu, kwela namhlanje ke tanga ranhasi rino, ngizayithatha ke mina ndichatakura mutoro wake imbodlela leyo, kubvira bhodhoro iro, ngiyitshise ndigopisa, njalo ngibe sengimcelela ndigomukumbirira zvekare kuyise kuna baba vake ukuthi nguye ujaha kuti ndiye mukomana owenyu omdala mukuru wenyu pamusha. Njalo Zvakare bahamba bangazi, vakaenda nekusaziva, bakuyanikwa okubi. Vakanopiwa zvakaipa. Namhlanje ke Zvanhasi zvino sesibakhulula, taakuchivasunungura, sisithi kuye uyise tichiti kona baba olele phansi, vakavata pasi uyu, khulula ingane yakho nansi, sunungura mwana wako uyu, ilokuhawula iri kutambudzika njalo ilokudubeka, iri kutambura pasi pezuva. Kodwa wabamba Chero akabata engazi, akasingazive, mkhulule. Musunungurei. Ngisithi mina Ndichiti zvekare kuntombazana lezi, ntomba vasikana imimi, akula mizi la, hapana misha apa, phezulu kwale imbodlela. Pamusoro pebhodhoro iri. Imbodlela le imbi kakhulu. Bhodhoro rakaipa chaizvo iri. Imbodlela leyi ngingayibiza ngithi ingundofa. Bhodhoro iri ndingatoridedze ndichiti chikwambo paritorapa. Elingadilizela laba bantu imizi. Ringakwanise kukuparadzira imisha kusvika mukufa. Lona libuye libe ngamadodalo. Ringagona kuita kana varume venyu chaivo. Yikho elanamhlanje ke sabaphenduke phakathi kwesango babuthana bangela mizi. Saka madzoka mukauya mukaungana pamusiwo wababa musina mudzimba. Kodwa ngithi mina ke sizukulu, Saka ndinoti kwamuri vazukuru, sendikhulula ndakukusunungurai ngezami izihlahla. Neyangu makwenzi. Aiwa, tinotenda ambuya. Abake banikeze nje imbodlela yabo babeke la. Hanzi mungandipawo here bhodhoro renyu muisa? Bhodhoro ndinorira ambuya. Yeyi! Yeyi! Isitha-ke asinamandla. Muvengi haana simba pamusoro pangu. Into leyi sizukulu, Chinhu ichi muzukuru, into embi kakhulu. Chinhu chakaipa ichi. Kodwa phezulu kwamandla ami, Asi pamusoro pesimba rangu, sokuphelile amandla. Zvapera nhasi. Ngike ngiculeke kancane sizukulu, ngisithi mina umthakathi, umthakathi lo nguwe, mthakatho lo yabanye ngabomo nguye mthakathi. Umthakathi, umthakathi lo nguwe, mthakatho lo yabanye ngabomo nguwe mthakathi mthakathi lo. Uyakwazi uyaloya nguwe, mthakatho lo yabanye ngabomo nguwe mthakathi lo. Uyakwazi uyaloya nguwe, mthakatho lo yabanye ngabomo nguwe, mthakathi mthakathi lo. Yeyi! Ngisithi mina-ke sizukulu, Ndichiti kwamuri vazukuru, yeyi, yeyi! Imbodlela leyi sizukulu ayisenamandla. Bhodhoro iri harisisina simba iri. Kule namhlanje phambi kobuso bami sengiyalitshisa-ke. Bhodhoro iri harisisina simba zveiko zvino ndakuda kuripisa. Akumphuzise kancane. Kuzizukulu zami lezi, Kuvazukuru vangu imi, sendikhulula ndakusunungurai vazukuru. Abangela mizi, Tinotenda. Vasina Tinotenda, ambuya. misha, seliyabalayo. Muchanororwa. Maita basa ambuya, maita basa. Lejaha leli Mukomana uyu, ngola namhlanje zvanhasi uno, sengiyamgezisa ndichamugezisa ngeyami izihlahla neyangu makwenzi elunge. Aite zvakanaka. Phakathi kweguma labo sizukulu. Pamusha pamusha pa, mukati memusha wenyu. Zabanika-ke. Ndichavapazve. Izihlahla zami. Mi makwenzi angu. Vayefika phakathi kweguma. Mugosvika mukati memusha. Khona bayacela. Muchakumbira. Vayihazi. Muimwaya mwaye. Khona bazachisa eminye. Muchazopisa mamwe makwenzi zvekare. Ukutsho ukuthi. Zvichireva kudai. Akusela sitha. Hapasisina mubengizve. Ozangena phakathi kwele nalelo sango. Muchapinda mukati medzinza. Njalo lo yise. Nababa. Sezalala ngokuthula. Vacharara neku vacharora murugare. Yeyi! Eh, tinotenda mbuya dai zvikadaro. Isithi-ke sizukulu. Tatambura mbuya. Awuthatheke igwayi lami leli kancane. Unikeze isizukulu sami lesi. Sibhemise ngalowo ongezwa kuhle. Hanzi bhemesai uyu. Aiwa zviyani tauya kuti muripore. Yabongeka sizukulu. Zvinotendwa vazukuru vangu. Ongabe elokubuza. Angaite mubvunzo. Ukhululekile. Ndakasununguka hangu. Gogo, eh, bhodhoro iri ranga rine chii uye chii chavakapiwa ichi kuti vazukuru venyu vanyatsoziva kuti vane mubvunzo kuti zvanga zviri zvii zvavakapiwa. Vathi singafuna ukubuza ukuthi kungabe bekulani lapha embodleleni abazukulu bengabe belombuzo lo lingakwazi ukusiphendula lathi. Bakhululekile sizukulu ukubuza. Yikho ngilapha. Sebebuzelwe ngumzukulu omunye olapha edaleni lenu. Ngiyabongeka. Imbodlela leyo ilezihlahla. Hanzi bhodhoro rine makwenzi iri. Legazi. Neropa. Elabantu. Revanhu. Abatshiyeneyo. Vakasiyana siyana. Abesifazi. Vakadzi. Labesidoda. Nevarume zvekare. Yeyi! Yikho-ke namhlanje bahamba sabasiyanikezwa le into esingabala sithi ngundofa untikoloshi phakathi kweguma. Tingamuverenga tichitoti chitori chikwambo ichi. Yikho bangela mizi. Ndozvaita kuti vashaye dzimba. Yikho egula ingqondo. Ndosaka vakurwara mukomana uyu. Asi gogo ipapo munhu akavapa chikwambo ichi chinangwa chake changa chiri chei kuti akanganisire vazukuru venyu ava upenyu hwavo vanga vachirarama zvakanaka zvisati zvaitika izvi. Uyabuza ujaha uthi ungabe kuyinkinga yani eyayenza ukuthi ebaphe into leyi yena umuntu wabaphayo lo. Inkinga lapha sizukulu. Nyaya iri papa muzukuru. Umuntu owabanikeza lokhu. Munhu akavapa chinhu ichi. Inyanga. Inya, in'anga. Oyelaphayo njengami. Anorapawo seni. Izinto zakhe lezi. Zvinhu zvake izvi. Kube sokukunengi. Zvanga zvawandisa. Lapha ubesedinga nje. Anga akutsvaga hake. Indlela yokukuhafula. Yokuzvitapudza kuti zvibudewo mumaoko make. Yikho nje wabathwalisa. Ndosaka akavasengedza. Eh, ndichidzoka kuvazukuru pane chidzidzo chaiitwa zvekuti musangoende kwese kwese imi mazvionawo sei zviri kutsanangurwa nhasi. Aiwa tinotenda mbuya. Chatakaita isusu kusaziva. Tinongonzwa vamwe vachiti vakaita dambudziko vanofanira kufamba. Saka takatiregedza tifambawo nenzira idzodzi. Ndokuzosanganawo nedambudziko irori. Vathi thina sasingabantu ababefuna ukuthi sizwe ukuthi ubaba ubulewe kuyini njengokuhamba okwenza abanye labo esiyake sizwe kubo. Yikho sahamba lapho. Ndasimuka semhuri nehanzvadzi dzangu namukoma vangu vakanga vasati vanyanya kusvika pavava, ndokufamba ndokusvika ikoko kwatakasvika kusangana nedambudziko iri. Isusu kwatakanga tatoenda uko taida kutotsvagawo kuti pamwe tingava nekuti zvedu zvichinakire. Hatinenge tazotowedzera imwe nhamo, isusu tori vanhu vanga vari pakuchema. Takaenda ichosvedza kuti ah, pamwe panogona kunge pane chimwe chakanganisika, tichege tinzwewo kuti zvakafamba zviri kufamba sei. Kuti baba Asi vangangodonha. mukunobatsirwa ndofunga makore mamwe mashure mune taiva zvinhu zvakaita sei zvakafamba, but nokuzogara ndopatazoona zvinhu zvakuchinja, ndopataona kuti ah, izvo takaendeswa nasekuru zvazvisiri izvo. Zvakazotidzidzisa kuti chi usangoenda, nokuti takaenda nemubvudzi 2 patakanoriri kuti piwa mushonga uyu. Tazodzoka tikati chitibatsira iwe, zvikanzi tada mombe 7, isusu mombe idzi hatisisina, vakutoda kuti mutibikire doro, isu mari yacho hatisisina. Saka ndopatatambudzika kuti ah, saka tochidii zvina zvina kumira zvakanaka. Ndofunga ndopatakazosvika nemwe akazotiti aiwa, imimi kana muda kubatsirwa, ndakambosangana nedambudziko rakadai, so endai kuBulawayo pakadai pakadai, kusvika tazosangana nagogo Manyoni. Right, zvadai mune chivimbo here nagogo kuti mukoma wenyu, ndinovimba ndiye wekutanga, Eh, zvangu, asi ndizvozvo chaizvo. maonero andaita kuti aponeswe here kubva ushereketwa hwakaiswa paari, muri kuzvitenda here? Aiwa, tinotenda kuti gogo vatisunungura. Nokuti isusu takatomboendawo kune dzimwe n'anga Dzakawanda. Chibhodhoro, chibhodhoro ichi patakaisa tachitopaza ndi apa, because ndipo pandisamuipa pachibudira chimuto, but dzimwe n'anga dzatakaenda nadzo vakachera chibhodhoro, havanoita sei, Havana havana kuchiona. Kuchiona. Asi patakaenda kuna gogo ndopakazotipa mishonga yekumwaya mwaya, ndopatakazoona chibhodhoro chachi pamusoro sematauriro avanga vachiita. Saka ndinovimba kuti a handifunga kuti zvingakundikani, nokuti tanga tatovawo nenguva tichishupika kuti tochidii, chibhodhoro chachichawanikwe kune dzimwe n'anga, uye akuda mombe 7, hatisina. Saka kureva kuti ndofunga nehanzvadzi dzedu, ndofunga zvinoita zvakanaka. Aiwa, tinotenda kuti zvinotiitira zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Imimi hamunawo here mubvunzo yamuroda kubvunzawo gogo? Inini ndofunga ndaedza kuti mujekesere. Imimi chibvunzaiwo gogo zvamunodawo kuti zviitike, zviri pamwoyo penyu kuti zvifambe. Ichokwadi. Ameno vamwe, ini hangu ndakazvimirira, mubvunzo handina. Chandakatofara nacho kuna gogo kuti ndizovimba kuti aiwa, zvinhu zvavo zvinondiitira. Munin'ina wangu uyu pakufamba kwake nekugara mazuva achiona baba kubva patatanga kushandisa makwati avakatipa, aiwa, haana kuzombobvira avaona futi baba nokuda kwechibhodhoro. Patakangochibudisa chete, pachakangobuda, haana kuzombobvira avaona. Ichokwadi ichocho, zveshuwa ndaitotadza kurara, nyange kutotsime chaiko ndikatotuma kutsime. Ndakapusa mabhaketi akawanda ndichingodonhedza mabhaketi, ndichingoona baba. Ndikada kuti ndisedere pedyo nawo, waibva wadisappear. Nyange ndakarara ndaingovaona, asi kuti ndiudze munhu kuti ndo zvandiri kuona, Aiwa, vanhu taisazvinzwisisa. vaisazvinzwisisa, kana Nokuti nasisi tariswa, wangu taisazvinzwisisa. vaisazvinzwisisa Aiwa, tairamba kuti sure. ndo zvandiri kuona. Saka kubva pandika chibhodhoro ichi pachikabuda sekutsanangura kwakaitwa nagogo, handina kuzoaona zvekare baba. Ndandane madambudziko mazhinji, ndandane dambudziko rimwe rekutodonha chairo. Saka kubva ipapo patikasangana nagogo, handina kuzoona futi baba. Saka ndakutoda kuti watibatsirewo tigare mudzimba. Aiwa, makaita basa mbuya, tinotenda. Tingotarisira kuti kuda hanzvadzi yangu ingaitewo zvakanaka, ndo chasara. Vaitawo zvakanaka, vafundiswa kubva mudambudziko rakadai ravaiva vasingaiti kubudikidzwa nekusaziva nokufamba. Tichibvunza zvakare pamusoro pamukoma wenyu, musati masvika kuna gogo Nyoni, ava vainyatsokuita sei? Vanga vachibatika here? Ndikuona mukati waudza zvavari kuti dzikama, vakudzikama, asi musati mauya pano zvaifamba sei? Chokwadi icho, tisati tauya panapa zvinhu zvakatooma, wachitotoita kutosungana. Vanga vasingatobatiki, taitovasunga. Saka tanga taamudambudziko rekuti uku kumba tinoona muto uku ashanzi zvakanaka pa ndiye mukuru watitoteerera kuti ti Ndiye mukuru. Ndiye mukuru anitotilidha. Saka takatozoona kuti panapa tikaramba takagara zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Ndopatakati kuna hanzvadzi, hanzvadzi, mimi ndima tosara munhu anenge ari kwai, ngatitifambe tichiona kuti tingaita sei. Saka mushure wange tapiwa nagogo mushonga takapiwa zvakange zvichidzoka zvichiita nani nokuti apa vanga vakutofamba vasina kana nokutopfeka hembe. Vachitongotaura, vaitobudisa manzwi, izvozvi vakungonyarara Vaideedzera zvavo. kana usiku. Saka izvozvi tikuona kuti zvaanani. Havachabudisi Murungu manzwi wangu akataura zvavaita. chakati wakutonzwisisa panguva yacho nana zvakatotioma. Hey. Asi kubva patakapiwa makwenzi nagogo kunzi chiendai munoshandisa takaona kuti aiwa zvinhu zvedu zviita sei. Hey. Handizivi, munogona mune mibvunzo imwe yamunoda kuna gogo makasununguka, vabvunzei, ndo nguva yacho, ndo mukana wamawana iwoyo. Ini zvangu semukomana asara anoteera mukoma wake aripo izvozvi zvine hanzvadzi dzangu, ndandichingokumbirawo hangu kuti dai zvaikwanisika zveshuwa kutaura chokwadi tatambudzika gogo, dai dambudziko Hey! risunungurwa. Vatisunungura. Ah, tatambura. Tinongochemera kusunungurwa mbuya. Bakhuluma abazukulu bathi hayi, njengokubona esikwenzileyo ukuthi usincede usisuse edutshweni olukhulu kakhulu, silesifiso sokuthi usincedise konke okuhlupha emzini wabo kuhle kuphele zvamchose. Zizukulu zami. Vazukuru vangu. Khululekani. Sunungukai. Maselibuye kimi la. Kana mauya kwandiri nhasi. Konke kuyalunga. Zvese zvatopera. Hakuna okuyehlula mina. Hakuna chinondikunda. Aiwa, tinotenda mbuya, dai zvikadaro tanga tatambura mbuya, tatenderera, taneta. Kuyalunga. Sizukulu sami. Imbodlela leyi sizayisebenzisela isihlahla singalaphana. Sukuma nje uthathe ubeke la. Oleyana mzukulu. Emhlophe engaba imbodlela. Imbodlela emhlophe. Ya. Akubeke lapha. Ngithululele. Hlalisa lapha sizukulu. Phela. Phindela ke kwakho. Ngingathi ke mina sizukulu sami sengicula ke kancane ngiphindele kwami ngiziyelule ngihambe. Hanzi ndakumboimbawo chigwiyo chishoma shoma ndizvitasamure ndidzokerewo kwandabva. Kodwa ke ngingahamba sizukulu. Asi ndikaenda vazukuru. Kulogojwana lapha. Kune chimuti chirapa. Engihlezi kuye mina. Wandakagara paari. Suzamtshela ukuthi ugogo utheni phezu kwale into. Ngoba mina ngokwami sengiguduka kancane. Kana ndichinge ndaenda mozoudzawo mozoudzawo wandakagara paari kuti ndati makwenzi aya zvinhu izvi zviitwe sei. Sengicula ke. Yebo, culani gogo. Mayuyu ndaba ziphelile, mayuyu gogo. Ndaba ziphelile, mayuyu. Iyo ndaba ziphelile, mayuyu gogo. Iyo ndaba ziphelile, ndaba Iyo zabadala. ndaba Ziphelile, mayuyu gogo. Iyo ndaba ziphelile, mayuyu. Iyo ndaba ziphelile, mayuyu gogo. Iyo ndaba ziphelile, ndaba zabadala. Ndaba Ziphelile, ndaba zamadlozi. Iyo ndaba Ziphelile, mayuyu dlozi lami. Ndaba Ziphelile, mayuyu. Ndaba Ziphelile, mayuyu thobela. Ndaba Ziphelile, ndaba zabadala. Ndaba ziphelile. Ngathi ukubambayo kancane. Maswera gogo. Maswera here gogo. Utshonile. Siyatshona mzukulu, utshona kancane. Hayi, siyatshona. Sizukulu zami. Hanzi makadiko. Tiripo makadiko. Tinofara hedu nebasa ramasi lilomsebenzi elitsheli uthunyiwe gogo lapha. Kuthiwa khona khona kule nto efuna ukutshiswa le, so bathi kufuna ukuhlanganiswa lomuthi lwana osegabheni elimhlophe, kuhlangane lamaphepha, kutshiswe. Ngiyabona phandle. Ngomlilo? Ngomlilo. Ositshisela phandle kweguma? Ngiyabona phandle komuzi, ayikhona phandle kweguma. Oh, Eh, ngiyabonga. Okay. Njile. Funga tingabude hedu, handiti? Tinobatsira Engalungisa gogo. nje umlilo ujaha. Anzi tigadziriwo moto chikomana. Sikwanisa ukutshisa phela.